Zaudi mungu lete guru amtani
mambo moresa nakuti mumborese seku
So, unaona nasi takasira kuya kudai. Lero endo napwera. Hanesi. Sato brezo, simbo ya muronga netumbona mumira. Baba pamberi yemire pana baba. Bana simbo yako zvakanaka uriko marange kai. Bana simbo yako zvakanaka sora pa ndiwe ndunde. Inonzi chinsimbo yenyi, inonzi hakachi. Mwaka ne. Right. Uruma muri kuona ane vakadzi vari kuona kuti vatatu. Mukadzi mukuru ngaipotisa. Unonzi aniwe? Shams, wechiuye ngauya. Unonzi aniwe? Janet Chikovi, wechitatu ngauya. Nyachide. Aenda kumba. Aina utiza skwambo. Hanzina baba ayo. Ana notiza ana tulo beturu dero. Vana dadu mire no uronga wenyu no kura kwenyu. Mkuru ana munozera kura kwenyu yapo. Unonzi aniwe? Unonzi aniwe? Chesani? Zivakwe. Kwa siku wako se. Kwa unonzi? Riana Dzivakwe iwe? Imbai Dzivakwe kwa iwe? Ziana Dzivakwe? Luciana Dzivakwe up. Train Dzivakwe up. Despa Dzivakwe up. Asher Dzivakwe up. Beyonce Dzivakwe. Utwana twa yudu. Twa zuguriri. Munoona nawira apa apwera wangu kumashure. Chero kuti mese makazorora manje apana asina kurora. Dai kuna kurora nasi mapinda macheni. Robo robo kai. Akubarika se. Ayo. Wakatiza chakowada wakatiza chawada. Danywana. Yo karora. Ah, ndi right. Yangwana. Nyamanza. Ameka anakona kuwina. Tenenzi. Ayo tenenzi anoshangadza akaruka. Amuzosara kuti tenenzi. Wako tene munopuliwa. Right. Robert, unoona nyaya pano apwera ukaita sa inonzisa sisi inondisusuvirisa. Ndosakaona mazuva nhasi ndati sandatanga basa. Ndichisumuka pano nhasi pa7 Anderson paMeborini. Ndakanonanga panonzi paMandapten ndokumba kwenye nai. Ndo anoenda izvozvo. Andizvo zinzo. Kakona chi? Izvozvo. Izvozvo. Unoparadza chatambudza chanetsa ukona vesa ndikakutaurira vesa. Ari mumba ndeupa ari mumba. Uyu ndari mumba chete. Abara mama bureta hapa. Uyu ndari mumba pawasikana vesa. Kunda Robert. Ndikuzvinzwa sekuru. Vese vakadzivaka. Dzikapusika vesa. Ichumbu yake ndemadhunde ndene ichiti muhake inenge ichidzora vana kumba. Ichidzora vana kupi? Kumba. Uyu pastor uyu ane vana 26 yokubereka so. 27 wanaka 27 wanaka. Wanaka wasara 26. Vasikana muri kuona i21 vakomana 5. Asa kumana madzenga anongotendera so hapana chinobuda kana mabasa. Vana vakangoenda kana kumpa murume so atange abika zvinonhuwa here kati anogezera ndaise 2 minutes anobva atodzokera kumba. Angopiwa kana mwana kutodzokera kumba. Magondo aturuka zvanetsa mukati mapera izvo kana akadza kuti rwara nezvibereko. Nenyaya yemushonga yake murumunhu. Lero kanganisa vana kuti atadzogara mukati mukati medzimba murenzi wapwere. Saka zvinonzi chipere nhasi yachiperepere kamba kusangana neanosano. Kamba kusangana neanosano anoponena papi. Hapana paanoponena kamba anenge akutotemewa zambuko renye riri pano. Andizvona here. Vamwe ndinoona maitoshira vasinyi vakabva South Africa. Vakabva South Africa vangatisudzama kuda. Vesa vakagara South Africa. Mabasa acho hakuna zviri kubatika. Chii chiri kubatika? Pane madhiraivha nemanesi. Vangamira sei madhiraivha nemanesi? Ukataziva vakatodzidzana. Andizvona. Ukatasa ndo vacho anogara afanira vari mumaofisi. Muchira so nedem. Akagara so pakacheya so. But aiwa katasura muna nedem muofisi. Ndotosaoni. Otogara wakateerera so pane chidzoko kunzi pangoshaika murume chete pane chidzoko kunzi haasi here murume mumba memunhu. Anoona? Saka tavakugadzirira dzimba. Vakagadzira dzimba dzimire zvakanaka mukati mavana venyu. Ndonge uyu ataura nemwoyo wake wese unoda unge taparidza zvikwambo zvake. Ndizvona iyi. Baba mune nharo here? Simudaro varo ruchi. Unonamata kai. Ukwana vakadza vakabereka shuwa nemwoyo unoda vachiberekera murume vana. Iyi inhaka ibhenki. Munoziva here kuti ibhenki? Iye unoziva kuti ibhenki? Shuga noya usina kuporomiswa. Sauti noya usina kuirequesta. Kunoyo kasiketi kadhugo kuti kudzai vamai edu ngavachene.
ndoke kana ari mudzimba kugara zvakanaka ndizvo tinotarisa vanotenga maruva enyika chenyera kuti makuva anoteera nezvirwere boza vanenge tsokotende panhu pakanakawo vana vadika hapana baachagara kuti angagara kandisova ndichamirira kuti ndichazodai imba yaramba acharondega nene pane imwe imba wakuenda wacho aiwa dhiraivha wetraki anoenda kuchinyasa pese pabhasitop pake panenge paine chimoko pese bhasitop pake panenge pane chimoko andizvo asi anenge asingaziva munhu wenyama anenge ati pamwe ndo imba yandakwanisa kuti ndiwane asi ndida kuti mutende muzovara nhasi kuti masunungura patiri kuendawo tonoparadza wondo tudzoka pano pepesadari ndizvona ini asi marinzwa tinotenda sewa uchikuenda uchachere tandamira ndichitoti vana atimboona ongomira tasaponi ambosoka malanga dhunde dhundereanza muhake takatobatana nevana tikati atimbomira ichechi tigadzirise anzimboepa vanenge kumadhunde zoni imba tidaire vanangu simbire wani mabarogasa nyaya dzevamwe taikuva vatongi tasiri imi vaimbishimba yavana vana achitoni timbire wani chenje daira tichapinda mujesari makomana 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 madigase mujesari makomana madigase mujesari makomana madigase mujesari makomana tichapinda mujesari makomana tichapinda mujesari makomana tichapinda mujesari makomana madigase mujesari Ini tadi kutaura tinoimbikana. Right. Munoona zvinoitika hakusi kuti chechi yakaipa asi kuti iwe munhu ndorongo wakabata zvakaita sei andizvonika asi unoti kumwe chechi kwakaipa kana kuti vanhu vachechi kwakaipa asi kuti iwe munhu uyu anga dhiraivha wematiraki futi zvekare wadhiraivha chivo wadhiraivha matiraki kwamkumba pamkumba mabhazi ndachitakura fiwe uchibva bhera chindaterasi ndo matiraki nai ei pamkumba uyu anowana wangano 6 uyu ano wangano 7 zvikukwira kanya chete kakarapa kana wangani 9 runza ndovana akasira kutonyepa ndovana mumwe mudiki wakupedzisira mukadzi akaurayisa mwana 1 uya nechihuri andakazodzinga ane 5 une mufuta asiva wane 5 ndiye akazourayisa mwana 1 uya nechihure ahura futi ndabva wamudzinga savesa vana ndowakwava imi meseni ndibaba wenyaya mwezi waseni baba wenyu ona uyu murefu yakutobuda pambeu yacho wakafanani amai aiwa baba wapfupa ona ndo hybrid utu tiseketera unoona kana karorwa kana kaenda pambeu murume ukatasavavira uye kazona wafuta akatsvukirira murume angana washaya kuti wangu ndoupi akusukawanana uyo futi akazoya pasaida avane amai wane
aripesera musviba kakasviba nekwe Pana baba. akasara kakugeza ndokagota kakweyo kachipi chikoro ayo kachageza one miromo iyo bati kanochenama manje kane hasha munogara naise nasha mayacho ndoanhuro vasakadzizonyanya kuoneka vanhu mabata chirikita vamanotovadzidza vakuchengetei mangwana handizvo kana wasima mbeu wasarisira kuti uidzure kuti uikohwe ikuraramise ndizvona izvo mabereka vana zvisikwa upfumbe muropa renyu zvaanokubatsira nazvo mangwana bhos unenge usina kuaplya kuti mwanangu dai rozonditengera mota kana kutengere chii zvaachakuitira nozvafanira kutenda kuti mwana wako akusunungura 9 months amai nayo makatakura ndenga nayo handizvo mamubereka mako notangira kuverenga kuti ane 1 months ko 9 dzedza makadzisirei mabereka ane 1 months ko 9 dzamakatakura samuno anyepera makore vana right saka izvozvi Robert pachadikana kana kuti zve10 minutes andika vakomana urongedza machira atate guru kuti vakomana tigonotekera tipinde murodi takananga kumandabhuteni izvozvi andika Ndinotenda. iyo motikari alright iyo inopinda ndefana ndorongedza tundu right sere iwe udazvi zvako zvakobatwa nasi udati vana vaponi chaizvo andidika vana vangu ndinovada unovada ayo ivi akanga tikaurai kanhu kanhu ngatikauraya ndakafa nenguva yamwari ngafa nenguva yamwari akatitadza tsoka karipo unoona uyu murume ane nguva yakakura asingaende kumudzimaiyo but anombuda sababa vevana asi nodzoka chonetsa uyu usiku hwese antoona uyu aripo achita bonde naye but iye asipo handizvo here enza ane nguva yaunogara goromonzi yaunogara kunjanja ndokasara kunjanja uyu apa mandaputena kune kadiki ndokachimhanya neropa uyu chibereko chakatokwara atatogadzirwa chibereko chake mazinzwa kwara pamahara vanhaisa ndakavagadzira ndivasunungure andika uchaona dzimba dzamuchaitaka magara dzakati dzine mavhiri kumusana idzi asi kana mazofamba nemagaro musakangana sekuru zvakateramizanai unozosaka waini chibhodhoro ndizvona iyi aiwa anokangana imi mntu zinokangana bereka asi vana anokangana vakupfeka gogo mukumba ndatenda kutotya kupinda kubasa nenyaya ndandangoti pani papo ndoita pani papo ndoita nozi neaccident iya makaona iya munhu akafa yakandinetsa kuti yaunetsa kuti ndatokumbira sekuri kuti kana ndichida kuenda ikoko ndichienda mandibatsira andidika aiwa semunhu akabata ega haisi nyaya waikonatane gurutasvo kuti usunungure pachena andizvo warohwa here kuti udairewo wamanikidzwa imi vana mimi makabva south africa funga makaronga hondo imi sei baba vangu svika nokubvuma waitombozvitaura ndakunetsewa bcause unazo zvinoitaka pakuenda unotora wega handidika asi kana zvavakukunetsa unongotadza zvati ungabude sei pachena kuti nai muri wei ngatibatsirane ngatidaiso asi ndida kutenda nerudo rwamaita kuti makadhiraivha kubvako vamwe makabirwa mafuta machii magrosari murodhum dzakaita ma40 liters emafuta wakataiwa 40 liters so dzakauruka akabiriwa zvatoita zvakatobira ibva south africa 40 liters emafuta munhu ese akutodira akatasa kusaidi bhodhoro so akavhura so bosi haana kwabudira dikiti atova mukari akumana mafuta auja anoriva andidika right zvamuchaita muchamwena munogara kwandika mostora mafoto makupinda motika amuna mota futika ikatoni tingatsvaka chimwe chimotikari kuti munopinda mostora makutopinda motikaramo takatonanga makiromita mangarobva panapa padhuze kuenda nepawhite house teta tosvika imba iri pamusoro pegoma yasemilevia ndo right kune gravhur here kuti mota dzakati tsvindire idzi dzinoenda kutara
yakagadzirwa wezi pane machaina ari patenda ari kuita kwari vakagadzira machaina anokuwadza rodi vakagadzira rodi vakaigadzira vakaisa chi grafu haina dust tray idust pakati pa Haya anozuma sekuru. takananga pamandapteni ipapo kunoparadza gondo anetsa vanhu vari kuroya tuna mumboenda novaona vachiita zvavanoita takatonanga izvozviso yofamba nemota mana yatera iro dzoramba takanonanga rina siri next Kwa mkombe yenyu. Ah.
Semo.